Ndiri kuchifarira kudai, chiri kutivhura maziso sevabereki kuti tinzwe kuti vana vari kuchema nei, vana vari kuti tiri kuda kufara. Isisu sevabereki ngatichizviisei kuti tizive kuti ndichiti ndiri kuda kuita mubereki, chii chandiri kuda, ndiri kuda kusika rudzi rwakaita sei. Ngatizvizive kuti kuita mubereki kusika rudzi, hakusi kungozvara mwana. Saka kana ndazvara mwana, kusika rudzi. Saka rudzi rwandiri kusika ndiri mubereki ndakaita sei? Zvakare ndiri kurwusika munyika yakaita sei, nharaunda yatawa, kuitira kuti tizvigadziridze kuti mwana wandiri kuzvara ndimukurise uyu ari mukati menharaunda yakaita saiyoyi, ini ndaakufanirwa kuita wangu mutoro ndakaita sei? Mashoko makukutu ari kutaurwa namai. Tinogara tichikurudzira kuti hongu, zvakanaka kuendesa vana kunana gogo, zvakanaka kuendesa vana kuhama kuti vatichengetere, asi mai vataura zvakanaka kuti kana wazvara mwana, yedza nepauinapo kunge uri muupenyu hwemwana uyu, nekuti munovapa dzidziso dzamunoda, munovarayira sekuda kwenyu.